Unoziva mahigh priest and vanhu vanobvisira vanhu peni. Because if you see zvinhu zvinenge zvichiflowa watanga mahigh priest api ndo mahigh priest acho ekuti he has to be inquisitive. Anofanira kugara achingonetsa. spell inquisitive chimunhu chekuti and that spell I didn't say ningi huh? Spelling N-O-I-N. What? Kuona ndo vanhu vacho vatisungade pano panyika vavo akati ndiri mwari nyika lucky enough saka usina ne lucky kuti hausi mwari very lucky. You should die all. usara wega uri mwari ndikutonga ndoenda breed yangu ende ndichitonga mbichana ichinditeerera kutoti breed isinganditeereri ngatidzokere kunyaya yako what my priest my Roman Catholic my priest right my priest anditi vanovatasa gava ekuti haadi kunzwa zvindichitaura inini ndikatanga kutaura anoti mira hazisirizvo zvangu inini ndozvizvichini haya priest but unorasika iwe munhu wese is meant kuti arasike of course kuti azocorrectwa saka ngofamba uri correct side chereyo saka ukasacorrectwa zvichinoitika zviri fani zvomundibvunza right chain rangu rave iwe uzvibate taura nyaya yako unopedza nyaya yako yaurikutaura taura nyaya yako tikateerera ndara hapana pavanhu vari kundishungurudza handiti panapa stand pangu ndingataura kuti nda kupenda apa kuti panzi pa ndaupanyora kuti Goliath tati mahigh priest ati ndo zvabatidzirwa nenge tabatidzira kaningirikini uchinzonyaya yemahigh priest makabata kanonzi kasakaramendo kenyu azvakaona kuzayani waundifunza nyaya yekuzayani aiwa nyaya yekuzayani ngatimboisiye kuzayani kwakadhakwa akadhakwa manje andinokuza iwe iwe ndounoda aiwa ngatimboita estate ngatimboita estate kuzayani zveshuwashuwa paucharoesa mwana wevanhu kuzayani kwaotorara bin laden uchinyara kuzayani but une vana vangani pakazoi 2 kids vekuzayani Zion vasikana vakomani babies vasikana saka vasikana saka chimbogai zvinoitika kuzayani zvawakaita iwewe unozvona sei zvekuzayani handife ndakaisa pfungwa dzangu ukamona asime ndakayatakawakisa kuvhutara kutsika kudaisa handizvi inobva uma imomo saka handise brain dzangu imomo ichanongona nyoti when I visit there now I want to speak in English but ona iwe wakasiya mukadzi kuzayani ka uda kunyenga mumwe musikana futi wekuzayani hei apo une vana vasikana futi vekuzayani vari kugara kuzayani it's a syndicate a Zion syndicate
It's a syndicate, my friend. Remember, What do you mean? what I want to tell you is we are going to get most of the ladies, especially from Kuzan. Kuzan, the cool people who Kuzan, go to Kuzan. Kumatapi! So, no Kuzan. no Kuzan! Aiwa, bikadoro mani. Aiwa Kuzan ikoko. Kuzan. Ndaiuya ndizorore ikuko kumatapi ndokunika kuchiimbwa kwekwe unotonozana matiri iwe shamwari kumatapi ndokuzayani Zayani kwevanhu vaikoko. kuzayani iwe Kwevanhu veikoko. kuzayani dokutara the simple important story about them. Yone mukadzi nevana vari kuzayani. Yes, it is a possibility. Usati it's not a possibility, it's a reality. I possibility. Aiwa, it's a reality. Vatoriko. it's a what? Shit man. Ngatimbofona kuzayani kwari. Tinzwe kuti vanotaura kuti chi. Zvati mwana apinde chi? zainomiyazeiziere Iwe. Iwe unotyayo. Unotyereyo. patinoenda patsano kwekwe kumaflats kwekwe ndokwenda kuzayani Kuzayani. iwe Antonara wakadai so. pakazonita mushe wakambopinda mutoilet imomo Iwe unopinda mutere macho. Tikurove. Kuzayani chete. Kuzayani. Iwe. Saka ukaramba yako iri pamusoro pemba yako. Unoishora. Faneze kuBrazil. Mumwe munhu anosvika unovaka imba yake pamusoro pemba yako. We are on air. Kuzayani yasvika. Yasvika kuzayani.